namataurinde mukristu sanete. I was just testing volume boy. Toda kukwatsa imose mstara Jesu Kristu tenzwe rinchiti amen. Handisina zvekutaura, vese vakura zvezvangu, ndasara ndisina chinhu, saka ndichangoti gaga time yaita shoma zvangofambirana 15 minutes akatowandisa zvisingaiti. Tiri kufamba netheme yedu yekuti Ebenezer, God has brought us this far. Iri kubva kuna 1 Samuel chapter 7 verse 12. Zvino Samuel akatora ibwe akarimisa pakati pemizipa nesheni. Akaritumidza zita rokuti Ebenezer, achiti tenzi akatibatsira kusvika panzvimbo ino. Zita raBaba nerekomana neremweya mutsvene. Yeah, as Anglicans, as we approach this end of the year, tasarudza zuva ranhasi kuti tinge tiri pano tese tichipemberera Mwari zvaakatiitira for the past few years. Kwangu kugona kwedu, asi dzaiva nyasha dzaMwari. Amen. Panonzi kutanga chechi kuti inzi ikure nekuwanda kwataita pari zvino hazvina kutanga zvakadai, so amen. Dzaiva nyasha dzaMwari. Ndofunga ndichiri kurangarira vamwe mama vachindudza kuti vachindudza nhoroondo kuti chechi yakatanga sei. Vanga vari vashoma vachipindira mumba. Ndakati ava ndo vanhu vakashinga. Ndinoda kutaura more about faith. Vanga vaine kutenda kwakazara kuti one day tichazadzawo chechi, tichaita our own shona service. Havana kuita give up. Zvekuti dai ndanga ndiri mpo mazuva iwayo ndingadai ndakasarenda kudhara. Because ndichiri kurangarira kumusha kwandaigara nabamukuru vangu. Taigara nzvimbo yange isina chechi yavaienda. Then mumwe musi wangomuka vakati ndafunga kuti titange chechi pamba. Ndakati what? Zvakanzi next week titopinda service as a family. Zvakatoitika zveshuwa Sunday yakasvika zvakanzi gezai munhu wese mutogara panzvimbo toda kutanga service. Ndakati okay go. Zvakangoitika fani toita everything, ndarakaparidza. Next week tikapinda kuti tichiri vashoma apo vari kufamba vachiudza vanhu kuti takuda kumutsa chechi. Next week hapana kana wanakwa. The following week hapana. Ndakati izvi ndaita siyana nazvo, ngatingoendei kune chechi dzakazara kudhara. Hazvina basa, tiringonamata Mwari umwe chete. Ndarakatikana. Ichasvika time yekuti pachatozara pano tichatotsvaga nzvimbo yekuti tichanoitirawo yedu service. Ndakati ini zvazvibude manje. Mozo ndaita sendainyora form for that time. Nemusi wesvondo ndaimuka ndorongedza bhegi rangu remabhuku ndoudza kuti ndakutarisira kunonyora. Saka ndoenda kuchikoro kunoverenga. Wasi ndaitozvitizawo kuti ini handingambozvikwanise zvoti tongopinda service tiri tega. Next week unotoziva kuti ndiwe obvious kutoparidza. Inde ndozvikodera kupi. Saka nesvondo ndaitakura bhegi rangu remabhuku ndonotamba kumba kweshamwari yangu ndozodzoka service yekumba yapera. But havana kuti give up mufunge. Iko zvozvo vakazosvika pakuzara vakatotsvaga nzvimbo yekupindira chechi. Saka mangwanani ano ndoda kungotaura chinhu chinonzi faith. Zvakangofanana neSt. Anne's yedu, pana namama nanababa vakamira vakashinga vaine kutenda kwakazara kuti nerimwe zuva Mwari vachatisvitsa muzuva rinonzi nhasi ratiri. It wasn't easy. I'm sure pana naSamuel nhasi vanoti I did not kill myself from January to November yatiri. Ingori nyasha dzaMwari. Kwangu siri kugona kwedu. Vamwe vakapinda muzvipatara vakarwara asi nhasi vapenyu. Tongoda kungotenda Mwari nekungotichengetedza kusvika patiri nhasi. Kwanga moza pane zvimwe zvekuti tiri kurarama basa hauna, pekugara hapana, asi kungofema. Zvinhu zvinotongoda kungotendwa izvozvo. Vamwe takabva kune zvakawanda zvataisangana nazvo. Vanhu vachiti haubudirira, hauwane basa, haupase chikoro, hauroorwe, hauchate. Asi nhasi tiri pano tiri kungoti Ebenezer, Mwari matisvitsa pano. Kunyange zvanga zvakaoma sei, zvichirwadza sei, nenyasha dzaMwari tiri panapa. Amen. Pane vanotaura zvakaipa pamusoro pako, even pamusoro pechechi yedu chaivo. Vangoti muringoshingirira henyu, tiri munyika isiri yedu, hapana kwazvinosvika. Asi nhasi tiri kungoti mazwi emhandu makashaisawo simba.
dutu renyika magari chaisawo basa. Matisesedza vana venyu munyika izere neminzwa. Jesu isu tasvika pano. Tinoti Ebeneza, Yesu tiri munyasha. Zvairema zvichirwadza si Jehovha watisvitsa pano. Amen. Hatina zvekutaura zvakawanda ndofunga mangozvira pazvida kungokusiyira ma-questions. Maybe vamwe they might not understand kuti Mwari vari kuita zvakakura sei muupenyu hwedu. Ndoda kuti uzvibvunze right now kuti how did I get here? Iri kana wapano here wangozvipusha wega pasina kaMwari mukati. Zvibvunze kuti how come I'm alive? Inyasha dzaMwari. How did I miss the accident? Tiri munyika isiri safe. How did I miss the xenophobic attacks? Inyasha dzaMwari. Zvinoda kungotenda kuti nyangwe tiri munyika yakaoma tichatorarama dzimwe 20 years tichiita zvimwe zvinoshamisa. Amen. God has taken us kubva kwatakabva uku. Now we are here. We just need to appreciate God for what He has done so far. Even if our battles they are not yet done. Let's just appreciate Him. Let's just thank Him for what He has done so far. Tine sitime yekuti aiwa Mwari havasi kundiona, zvinhu zvangu hazvisi kutombofamba. Tichitaurisa iroro simba rekutotaura kuti zvinhu zvangu hazisi kufamba. Uchitori naro kuno umwe asitorina kana simba risi kutokwanisa kutaura. Zvinongoda kutendwa hama dzangu. Amen. Amen. So ndoda kungopedzesa ndichiti the same God that brought us this far is the same God who is going to lead us in the future. Amen. Usati waroorwa uchingozviudza kuti iwe ucharoorwa. Usati waroora iwewe uchatozoroora. Amen. Usati wachata uchatochata. Tinoda that kind of faith. Chechi yedu chaiyo ichatozoita mabranches zvambotaurwa nevaparidza panapo kuti tichatoita mabranches akawanda tichitoshanyira nawo. Nekuda kwefaith yatinenge tiinayo Mwari vachatozotisvitsa kumberi ikoko semasvitsiro avatiita nhasi tiri pano. Amen. Amen. So ndikuda kungopedzisa ndichiti Mwari vakuitire zvakanaka. Murambe muine kutenda kwakazara muna Mwari. Zvese zvatinokumbira zvinowanika. Amen. Amen.